madekwana ano ndichangotara kwenguva deki sekutara kwandamboita kuti tisumukei tiwerenge shoko kubva kuna Numbers chapter 32 Numbers 32 tiwerenge kubva paverse 10 kusvika paverse 12. Mary chapter 32 verse 10. Jehovha akatsamwa nomusi woyo akapika akati, zvirokwazvo ungani nomumwe wavarume vakabuda Ijipita una makore 20 nokunopfuura ungandoona nyika yandakapikira Abhurahama naIsaka naJakobho, nokuti havana kunditevera nomwoyo wose. Asi Karebhi mwanakomana waJefune muKenezi naJoshua mwanakomana waNuni, nokuti ivo vakatevera Jehovha nomwoyo wese. Amen. Mwari vari pafadze kuringwa kweshoko ravo. Amen. Sigare pasi. Amen. Madekwana ano tawerenga shoko raMwari kuna nyumerero kuna Numbers. Tese tinoziva nyaya iyi yakaitika pano, yakataurwa kwenguva yakareba. vaIsraeri pavakabuda muIjipita vachienda kunyika yechipikirwa. Saka pane ngongwa muprofita unoreva achiti izvo zvakaitwa nevaIsraeri mubvuri weupenyu hwatakurarama muzera redu ratiri kurarama. Saka pano pari kunzi vanhu vachapinda munyika yechipikirwa ndiCaleb woga naJoshua. Saka ndinokupa musoro wenyaya madekwana ano wekuti only 2 people made it. Unowa mufananidzo wenguva yatirikufura mukati mairi. VaIsraeri vakange vaine vimbiso yekupinda munyika yechipikirwa, ndo yakanga iri vimbiso yavo munguva yavo. Moses akanga aripo pakati pavo semuprofita. Zvinova a typical example yeupenyu hwatiri kurarama kana kuti age yatiri kurarama munguva yatiri. Tine vimbiso yatakapiwa yatiri kutarisira muzera rino ratiri kurarama, nekuti tigova nashe mukubwinya. Pane rapture iri pamberi, pane kubvutwa kwatakatarisira. Ivimbiso yeshoko raMwari. Mwari havashanduki mabatiro avanoita. Ndo chikonzero pane nguva unoreva achiti sezvazvaiwa munguva yaNoa, sezvazvaiwa munguva yaLoti, ndo zvazvichawa. Saka maitikiri ezvinhu mukurarama kwemageneration nemageneration, Mwari havashanduki maitiro avo. Shoko ravo rinogara rakadaro sorwanhasi nekusingaperi. Saka vaIsraeri vakange vari nditi vaIsraeri vanga vari vasanangurwa. Ndira kuti titaure tiri mucontest yemwenga waMwari, vanhu vakasanangurwa. Because vaIsraeri rakange riri rudzi rwakadiwa naMwari. Vakanga vari vanhu vaMwari. Kunyange paya pavanga vari muGoshen, upo hwaMwari hwakange huine vaIsraeri. Nekuti vakanga vari vaMwari. Ndo zvatiriwo hama
takanzwa shoko renguva yekuguma, takanzwa kudana kwehwamanda yezera ratinorarama. Saka ndinoda kutaura ndiri mucontest yemwenga. So vaIsraeri vakapiwa vimbiso yekuti vabude munyika yeunhapwa vaende kunyika yechipikirwa, inova nyika yavanga vakapromiswa yavanga vakavimbiswa naShe. Asi Mwari haiti zvinhu nekukasira, kana kuti haangoiti zvinhu kuti zvangoprodusa mafruits ipapo. Mwari unoreva shoko rake pakutanga, unopa nguva, achida kuona kuti vanhu vanoresponda sei kushoko raMwari. Ndozvazvakava kuvaIsraeri. Vakanzi vabude. Tinoda kutenda Mwari neshoko ratanga tinaro musi weFriday, ratanga tinaro musi weSunday. Musi weWednesday. As on Wednesday, usatya Jacobo, ndichange ndinewe. Ndozvazvaiva nevaIsraeri. Upo hwaMwari hwakanga huine vaIsraeri. Tese tinoziva pawaifamba usiku, pamwe paine shongwe yemoto, masikati paine shongwe yegore. Upo hwashe hwaienda nevana vake. Asi tiri kunzwa pano kuti yachisvika nguva yekuti vachipinda muchipikirwa. Tiri kunzwa kuti pakapinda vanhu 2 voga. Sei pakapinda vanhu 2 voga? Tiri kunzwa chikonzero chakaita kuti Joshua naCaleb vapinde munyika yechipikirwa. Hanzi vakateera shoko raMwari fully, kana kuti wholly. Dai Mwari waitibatsira. Havana kupinda nekuti Miriam akamboprofita akaimba netambureni achitamba. Zvakaitika panguva yacho iyoyo zvinhu zvinenge zvakanaka. Tanga tina papaina Aaron. Aaron anga ari a spokesperson waMoses. Moses anga ari muprofita. Aaron anga ari mutauri, mudurudziri kana kuti waMoses. Moses anga asingagoni kutaura fluently. Sezvinhu zvinomboitawo vamwe mamata pachimanyika toti kumamata kusataura zviri fluent. Saka akawa Mwari akasanangura Aaron. Haasi Moses akasanangura Aaron. Mwari ndiye akasanangura Aaron kuti awe anobatsira Moses pakutaura. Asi pakuguma tikunzwa kuti pakapinda vanhu 2 voga munyika yechipikirwa. Zvinokwanisika kuitika murwendo rwekunamata. Chinhu 1 chakakosha hama, kutora shoko raMwari sezvazviri, kuraramira shoko raMwari mukuzere. Zvimwe tinokwanisa kuita, tinokwanisa paridza sezvandiroita pano, tinokwanisa kuimba, tinokwanisa kuprofita, zvakanaka zvose izvozvo. But chakakosha hama, kuraramira shoko raMwari muhuzere. Tikuratidzwa pano neshoko raMwari kuti anga angori Joshua naCaleb voga vakapinda munyika yechipikirwa. Hanzi nokuda kwei? Nokuti vakateera Mwari wholly. Wholly zvinoreva kuti completely and fully nemwoyo yavo yese. Vakazadzisa zviri shoko raMwari. Zvingani muupenyu hwedu zvinorehwa neshoko raMwari zvatisingaiti. Tinoudzwa neshoko raMwari tisarega kuungana kwedu. Vangani vanoraramira shoko iroro? Ama ukazvifunga
Mwari ungawatibatsire. Amen. Tinotadza kupinda murepture kana tinotadza kupinda mukubvutwa nezvinhu zviri zvatinonzwa zuva nezuva, kuraramira shoko raMwari muuzere, kutora shoko raMwari sezvarinotaura. Vana, teererai wabereki wenyu. Kana musingateereri wabereki wenyu, unotarisira sei kuti uzopinde mukubvutwa? Nekuti ishoko raMwari. Madzimai, zviisei pasi pevarume venyu. Varume, idai vakadzi venyu sezvamunozviita. Ishoko raMwari. Saka tikataza kutora shoko raMwari tikurilaramira muupenyu hwedu, tinotarisira sei kuti tigopinde mukubvutwa? Pano tikuratidzwa neshoko raMwari. Hanzi zvakatora Joshua naCaleb vakararamira shoko raMwari muuzere. Mwari dai waitibatsira manherano. Dai Mwari waitibatsira. Tairaramira shoko raMwari muuzere. Zvatinoudzwa Mwari waitibatsira. Tinopevera hongu ndinozviziva. Asi pane mukana watinopiwa kuti titendeuke. Tinotendeuka here panzira dzedu? Mwari ngawatibatsire madekwana ano. Tiuye pamberi paMwari, tiraramire shoko raMwari. Kana tinoda kuzopinda mukubvutwa, hama, ngatiraramire shoko raMwari. Zvarinoreva ngazvibate ushe mukurarama kwedu. Ndo recipe yoga, ndo formula yoga inoita kuti tikwanise kupinda muchivimbiso yatakapiwa na vimbiso yatiri kutarisira nekuti tipinde mukubvutwa. Dai Mwari waitibatsira, dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka ndo chimiro changa chiri pano. VaIsraeri vanga vari vasanangurwa vaMwari, vakanzwa kudana kweshoko raMwari. Mwari akabata nawo, upo hwaMwari hwaiva nawo. Pavakasvika pagungwa dzvuku, Farao achiteera nehondo yake kumashure, pamberi paine gungwa, kumadivi kuine makomo. VaIsraeri vakashaya kuti vodini, asi panga paine shoko revimbiso ravakapiwa kuti muri kuenda kunyika yechipikirwa. Zvinodaro muupenyu hama, tinosangana nezvimiro zvinotyisa, zvinorwadza mukurarama. Ndinozviziva hama. Ndochikonzero on Wednesday shoko rakauya richiti usatya, ndichange ndine. Pane zvimiro zvinouya muupenyu zvinotipa kutya, asi tiri kukurudzirwa neshoko raMwari kuti tisatya. Paul, semanzwira atakaita on Sunday, Paul the prisoner of Christ. Paul wakararamira shoko raMwari. Hanzi akanga ari chiedza kuvahedheni. Paul akasungwa. Paul akarohwa. Paul haana kurasikirwa netariro kana kuti nechivavarirwa chaakadanirwa naMwari. Zvakauya zvinorwadza, zvakauya zvinodiscourage muupenyu hwake, asi Paul akaramba akabatirira pashoko raMwari. Wakararamira shoko raMwari sekudangwa kwaakaitwa. Akazopedzera woti kunana Timothy, ndarwa kurwa kwakanaka. Akafamba nzira yekuraramira kuzadzisa shoko raMwari. Hama, dai Mwari waitibatsira. Chinoita chinhu choga chinoita kuti tikwanise kupinda mukubvutwa ishoko raMwari, kuraramira shoko raMwari. Zvimwe zvinhu zvese tinokwanisa kuita sevanhu, tinokwanisa kupinda munyama. Mind you, pavaIsraeri wana Moses
panga paine maelders Amen. vaisraeri vakabuda muijipita vanga vakawanda. Amen. Sure. Manga muine maelders ematribes anga arimo, vanhu vakuru. Kana uchizonzi elder zvine zvazvinorehwa. Asi wese iwavo wati waonzwi kuti vakapinda munyika yechipikirwa wakafira murenje nekuda kwekuti havana kuraramira shoko raMwari. Zvimwe zvese zvinokwanisika kuitika, zvose zvinokwanisika kuitika. Aaron watambotaura pamusoro pake ndiye uya Aaron akazoti Moses anonoka ari mugomo, akazoapurochwa nevaIsraeri kuti tiwakire chimhuru. Hazvichazivi zvaitika naMoses mugomo. Of all the people, Aaron anga ari very close nemuprofita naMoses. Aitombonzwa Mwari achitaura. Anga aine experience yekugunzvana naMwari muupenyu hwake. Asi hatinzwi kuti vakapinda munyika yechipikirwa. Pakuguma kwenguva pane renje rinofambwa hama. Tiri murenje as we speak. Tiri munzira yatiri kuyedzwa. Upenyu hwatiri kurarama tiri kupfuura mune zvakawanda, tiri kusangana nezvakawanda. It's unfortunate kuti vamwe vedu zvechida hazvina kujeka muupenyu. Mumwe munhu uine makwanisiro ekuuya kuservice unochuza kugara kumba. Aine makwanisiro, ndinoda kuti mundibate, aine makwanisiro ekuti auye kuservice, anosarudza kugara kumba achidefya shoko raMwari. How do you expect munhu iyeye kuti anozopinda murapture? Bible panapo rinotiudza kuti Joshua and Caleb vakateera Mwari fully, wholly. Zvoreva kuti vakazadzikisa shoko raMwari at every juncture. Ndo zvakaita kuti vapinde munyika yechipikirwa. Ndo mhosva yakaitika pana Eve kuti tive nedambudziko ratiinaro. Eve haana kuteera shoko raMwari, haana kuraramira shoko raMwari fully. Ndicho chikonzero akatongwa nemutongerwa wakaitwa tiri zvatiri, nekuti shoko raMwari rakauya kwavari kuti maybe we can read kuna Genesis. Genesis chapter 2, I think. Okay, chapter 3, I think. And about chapter 3. Tiverenge ingoerenga yabva pavhesi 1 kusvika pavhesi 3. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari. Ikati kumukadzi, nhai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yomunda? Mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti pamunda, asi kana iri michero yomuti uri pakati pomunda, Mwari akati regai kudya kana kuubata kuti murege kufa. Amen. Shoko raMwari rakauya kuna Adam naEve. Vakaudzwa kuti musadya muchero uri pakati pemunda. Asi Eve akazowedzera shoko raMwari akati kana kuribata wakaipa akataura naye, Eve akawa. Mwari unoremekedza shoko rake. Amen. Zvakakosha kuti titore shoko raMwari sezvariri, tiriraramire.
parinoti titendeuke, ngatitendeukei. Parinoreva kuti tinamate nguva dzose, ishoko raMwari. Ndoda kuti muzive kuti pane shoko raMwari, pane kuita kwevanhu nekutaura kwevanhu. Pane shoko raMwari, zvaakareva neshoko rake. Hama, ngatizvikoshesei, ngatizviremekedzei muupenyu hwedu. Tikasararamira kana kuti tikasaitora shoko raMwari sezvazviri, kana kuti tikasariraramira muupenyu hwedu, ndine urombo kuti tarisiro yekuti tipinde muvimbiso yatiri kutarisira. Mwari kana akambokonesa vakatadza kupinda munguva yaMozisi, nekuti havana kuraramira, havana kutora kana kuti havana kuteera Mwari nemwoyo yavo yese, havana kutora shoko raMwari rose muhuzere, havana kupinda munyika yechipikirwa. Hanzi only Caleb and Joshua ndo vakapinda munyika yechipikirwa, nekuti vakateera Mwari nemwoyo yavo yese. Zvoreva kuti vakararamira shoko raMwari muhuzere. Ndo chikonzero Kristu pane imwe nguva, ndofunga pana John, pana John chapter 19 verse 30, pavakauya panyika pano, pavakanga vakuti vachinobhabhatidzwa kuJorodhani, John akaona zvisina kufanira kuti abhabhatidze Kristu. Akati zviri nane kuti imi mundibhabhatidze, nekuti maybe angaziva kuti ndiye Kristu. Because pakubhabhatidzwa ndo pakazoya njiva iya pamusoro, kana kuti the Holy Spirit yakauya in a form of a dove. Somehow ndofunga akaziva kuti uyu ndiKristu. Akati hazvina kufanira kuti ndikubhabhatidze, asi kuti mundibhabhatidze. Kristu akati, John, zvakafanira kuti zadzise kururama. Pane zvazvakanyorwa pamusoro paKristu pakubhabhatidzwa kwake. Kristu akaona zvakafanira kuti azadzikise shoko raMwari nekubhabhatidzwa naJohn. Dai Mwari waitibatsira. PaCalvary ararama upenyu hwakararama, asvika pekuti achipa mweya wake kuna She. Hanzi wakadana akati zvapera. Zvoreva kuti akazadzisa magwaro ose, ndo paakagamuchirika kudenga. Dai Mwari waitibatsira. Ndrovimba muri kunzwisisa point yandirovedza kureva, yekuti tikwanise kupinda muvimbiso yatakatarisira yekupinda mukubvutwa, zvinotora kuti tizadzise, tiraramire shoko raMwari muhuzere. Ndo chikonzero hapakwanisi kuuya rudo pamusoro kana paine one or two things really missing muupenyu. Mwari unobata zvinhu kana kuti unozoita zvinhu muhuzere hwazvo, kana zvasvika muhuzere hwazvo. Ndo zvakakonzeresa kuparadzwa kwenyika yeSodom neGomora, nyika yaNoa. Hanzi yakanga yazara nekuipa. Saka Mwari unosiya zvinhu kuti zvisvike pakuzara kwazvo. Saka Mwari dai waitibatsira, tiraramire shoko raMwari rose, titore shoko raMwari muhuzere, tiriraramire hama.
dzimwe nguva zvinorema, dzimwe nguva zvinorwadza, asi zvakanaka kungoremekedza zvinoreva shoko raMwari. Ndicho chinhu choga hama chinokwanisa kuzotibatsira pazuva rekuguma, ishoko raMwari. Zvimwe zvinhu zvese zvinokwanisika kuitika munzira, murenje umu. Tinokwanisa kusumuka, tinokwanisa kudzika, tinokwanisa kudii. Zvinenge zvakanaka. Chakakosha kuraramira shoko raMwari rose muuzere. Dai Mwari waitibatsira. Ndofunga ndo chikonzero tichiuya kuimba yaMwari kuti tigadzirise upenyu hwedu, tinatswe upenyu hwedu, pasina kumira zvakanaka, pasina kugadzirika muupenyu hwedu, tipagadzirise mukana Mwari waanotipa muupenyu hwedu, kuti tisvike patinokwana, kuti tigogamuchirika pamberi paMwari. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Handisi kutaura kwenguva yakareba, ndanga ndingori nepfungwa iyoyi yandangoti goverane madekwana ano, yekuti Joshua naCaleb, out of profita anoti vanhu vakabuda munyika yeIjipita, they were about 2 million, asi vairi voga ndo vakakwanisa kupinda. Brother, sister, iti ini ndini mumwe wacho, umwe vachapinda mukuvhutwa. Asi tichiraramira shoko raMwari, zvinofanira kuti pasitrende kuti tidaro kuraramira shoko raMwari. Tikasadaro tinokutana nevimbiso yatakatarisira muupenyu hwedu, kuti tipinde mukubvutwa. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Handichanzwa kupfuurira mberi. Ndofunga ndangotaura kwenguva pfupi, I hope mango abato 1 or 2. Mwari wakupafadzei, Mwari wakuitirei zvakanaka. Ndiwo mukana watapiwa naShe, wekuti kana paine chakaperevera chiri kuperevera muupenyu hwedu, ndiwo mukana watapiwa wekuti tigadzirise, titendeuke, titaure naShe, tidzoke munzira yeshoko raMwari, tiraramire shoko raMwari. Hatigoni nguva dzose. Ini wacho handigoni, ndinopereverawo mune zvakawanda, asi tinoshuvira nekuvavarira kuti tizadzise shoko raMwari, tiraramire shoko raMwari. Dai Mwari waitibatsira. Zvatinogona hama, zvinorehwa neshoko raMwari, ngatizviitei, ngatizviraramirei. Mwari unobata nesu, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuitirei zvakanaka. Tichaimba kana tichasumuka tosvika patichaimba, patichavhara. Amen. Ndotimbe number 28, let me walk, blessed Savior, fill my way with love. Amen.